Uvana mputa shu yao. Vauyi. Makapozera kuona lini? Ane makore. Makore anosvika 10. Asi mukuru wacho anotoane 20 years. Tikuenda asina kudzoka baba. Kana. Asingamboso baba akati ari kwekwa tako. Kana. Muone ari kwekwa kana ngwe. Ari kwekwa. Mkwekwa ndi ari shiro. Korokota. Umkorogosa. Saka mna mumbo fungo kuti ari kwekwa tako. Nomboendako. Munhu chinomuona ikoko. Saka ndi munotomufambira. Imunokorogosa rimi. Zvakwana chirega imi. Muchagonera kubata futuro. Ndole. Ikakwana vanoziva. Ndole. Nyama dzichade. Nomozama ringoito panenge ndechikwanisirawo ipapo. Tingokwekweredza ndichienda. Ko Mwari harari makapedzera kumona lini? Uyo ndakapedzera kumona kuti rapera. Ndobva vamusiya ukweko. Saka kudhamba here. Kungosiya ndobva wangomuka kuseni mai vacho vachidi. Vachitiza. Mai guruva mukutaura ndiye anenge ari sisi vake vakatora nje mukadzi womukomana wako right. Mai guruva Muroora wenyu wamukutaura nditika. Muroora. Ndobva angotini zvinganinetsa gandodhambira ikoko. Achitasa ashanya. Makuseni ndobva angomuka mai mwana ndokutiza. Ndokuenda. Izvi hamutezi kuti varipi? Vanombofona kweko ikoko. Vachibvunza kuti ari sei? Vanochengetere. Ndakatombozwa pindura pa ndichiti ambuya handina nyaya nemimi. Kuti kusiya kwamakaita mwana uyu pavane makore. Kana kumbouya kana kuti mwana anorhei kana kuti anofekei kana ndongosiya ndokuinda. Nhasi makundibvunza kuti mwana akufamba here. Zviri kufamba sei? Hanzi mwana akufamba here? Ivo vanga vamusiya nemayezi mangani? Uyu akasiyawo ne3. 3 years. So zvani mangani? Izvi nani 7. 4 years dzesedzo. Haatozi kuti mwana akufamba. Kana. Vakamusiya asingafambi dai. Ndokuti imi chichengete. Saka Muroora asirwa ndobva aona kuti zvamuremera ndobva auya nemwana. Mwana pamakumbo kadikiwo. Netumwe kamwe kasikanawo kuti kanga kutangawo kufamba. Ndobva angosiyiwa. Ndokuzouya naye kuno uyu manje. Ndongotongotanga kugara naye saizvo. 4 years ago. Mudzimai wanyatoshaika. Imi ndimi makatanga kuchengeta uyu. Saka mungamiri vaviri pano. Mamuti ati mumwe wacho ndiye akushanda kumashops. Ndavataurira inini. Navatezera vakati ahora tasiyiwa. Todi tichaura. Havana kugara vauya unavatezera. Vakafira mumba mudzimai wenyu? Mudzimai wangu. Yakashayika ndingangoti pakazoshaika mai 2010. Ndakatonomutora wakadoma. Ndatoona kuti upenyu wacho hauchaendereri mberi. Ndokuinda kundonovatorao vakazoshaikira kuno uko. The same day iyoyo yandakanovatora vakasvika panapa vachishayika. Vanatezera vati chii? Vanatezera havana kana kugara vauya. Saka ndo pandakazotanga kumanya polisi kwasabhuku gokwe ndazopiwa tsamba nepolisi vanzi endai kwaNjerere. Ndopandakaenda kwaNjerere. Njerere yakazo novatora manje ndikati vari kuramba. Saka kuramba kwavari kuita ini handisi kuziva kuti kuroora ndakaenda roora ndakapedza ndakabvisa ng'ombe dzangu 7. Ndakapedza kuroora. Saka vari kuramba. Ivo vari kuti zvanzi ng'ombe mberi 5 munhu mashure nemota. Ini zvinezvo zvandina. Saka handina zvandingaita. Saka mambo ishe vakazoti aiwa iwo chiinda kuna hama yake here ndikati hanzi chinda unotora hama iyo muviga munhu iyeye iwo tozovadini tozovatora. Saka ndopakazoitika ndopatakazomuviga. Tamuviga ishe ndopakazotuma mupurisa wacho tikazosangana papi paNjerere. Ndopakazogariswa nyaya yacho. Ndopakazotongwa. Ndopakazotongwa. Havana kuripiswa? Havana kuripiswa. Asi munhu mamatoradzika? Tatoradzika. Makatoisa nyaradzo navo vanhu vacho vakazouya? Pamanyaradza vakauya. Vakazotora ivhu vakazonoita magadziro kwavo. Vakatora ivhu repago kunogora kudai. Vakandomugadzirira musha kwavo kanzidi kugadzirira kuno hakuiti. Saka ini ndandatomboti ko pano ndopamba pake kamugadzirireka pano. Vakati hai toda kunomuisa pana vamwe. Saka chinangwa chavo chaida kuti kungotora kuti vaende nayo. Saka vakandonochera futi ikoko? Kungochera ukanenge kangodai wongoradzika kwakutovakirira ikako. Ndiwe muno mugoko futi mumwe? Pane mangu. Aukene mangu.
Ise gai para kumira kwazvo gogo muri kuti kudini basa riri kushanda nhasi nhasi kwashanda nhasi muri secretary ka ndiri secretary imi nasekuru nhasi muri secretary muchingofamba muri sure handiti saka vamwe vanogona kushaya kuti ko sei manyanya kuabudisa mavhidhiyo sezvo varivo vanhu vari kunyatsa kuziva zvemuno munzvimbo uye varivo vakatikoka ndavapawo opportunity yekuti vange vachibudisa pakutaura apa pakozi panogona kunetsa vamwe uyezve sezvo varivo vane connection nevanhu vemunzvimbo munomu ndavapa privilege yekuti aiwa torai microphone vasavadhasi toda kumbovatenda handiti zvokwadi handisi kumaketa kana kuti kudii but according to zvandandichiwa nezvandandichiona even nevanhu vanogara munharaunda ino zvinoratidza kuti chechi yavo yesavadha iri kuno kugokwechi gokwe south hazvinzi salvation amene kuti munoti kuti inongonzi savadha 7th day Adventist church hamuna zvokuti St Matthew St Paul iyoyo iri kuno vanoratidza kuti vanhu vanonga vakarongeka pazvinhu zvavo maona ndaichita nokuti vava vachitendewa nevanhu vazhinji kuti apaiva makazondipa chakati paiva makava pakati ende munoratidza kuti maane mayezi muchizviita maane makore mangani ndingati kubva baba vachiri kubasa 2013 ndozi ini ndakamboshanda kumavillage ndaita zvehealth izvo maiva muri chii muvillage ndaiita zvemaofe ndaifambira nherera saka ndakati ndiri kwatarusesa village ndokwamangovolontiya mega makazvitanga imi nani takatanga nevamwe takatanga nasisi vangu vakazokoshaika muchitora zvamunazvo kumba kwenyu muchiindisa kuvanhu azvinhu zvakanaka kusvika mazopinda muchechi takazopedzisira ikazoitwa yanga ichizi mutange Adventist AIDS program saka takazobva futi tikanotrainwa tikabva tapuwa macertificate wow zvinhu zvakanaka ndosaka mune chido charakuti kuti mune passion zisingaiti ava vanozi chenjerai mubhukurani mubhukura mavulele saka imi chitidzivisa zita renyu rese nemakore enyu uye kuti chimiro chakamira sei pano pano apa chimiro chiripo pano apa changamatira zita renyu ndichenjerai zibanda mavulele muri mundevere mimi inini aiwa ndisi mundevere alright tinongonzwa mavhulele alright imi mune vana vangani inini ndine 5 ni 5 varipi vanhu vamwe mumwe ari kukwekwe mumwe ari kuharare vanomboputa chiuyawo vauyi makapedzera kuvaona lini ane makore anosvika 10 asi mukuru wacho anoitwa ne 20 years tikuenda asina kudzoka baba akana asingamboso baba vakati vari kwekwa zvako akana muone aripi mukwekwe kana kuti ari kukwekwe mukwekwe anitare zvimo womukorokosa saka mumamumbofunga kuti ariko yekati ako nomboendako munhu chinomuona ikoko saka ndimunotomufambira imunokorokosa rimi zvakwana chirega imi muchagone ri kubata ndole ikakwana vanozvi nyama dzichade ndombozama ndingoitiwo panenge ndichikwanisirawo ipapo ndingokwekweredza ndichienda ko mwari harari uyo makapedzera muona lini uyoyo ndakapedza kumuona kuti rapera makaendako akauya kuno akaziwo daiso anga chivingeiko kuzoona imire kapera zvaangafambira anga mukomana uya aimboshanda kumasoro kumasoro kunokorokoswa futi anga ari pane mumwe musha wanga achishanda ngatifambe ndinotaura tichida saka uri ndo musha wii ndopangu pano ko mai varipi ndo mukicheni raiti asikani ko window upu baba mugara papi saka uyu chimugara chiite saka ndogara chako here senjera alright escan shamwari yako yauya Joy uyaone shamwari yako wandiziva
iwe. Yes. Patakakuona kumutuku. Yes. Auchazivi. Wachazivi. Taiti Kwa toso. uchavaziva ndakwaya nawo. Chigara iri. Sande vamuna vata. Vata bed. Mukati munowana 5. Tikati vokutanga mukati tingati tivaviri ava muHarare mumwe kwekwe kwato tine more than 20 years asingauya ari kukorokosa. Uyu mwanga angouya amene kwaimboshanda kare. Zvanga avingatisivi. Angasatoya zvona imi. Munhu anga atongouyawo zvake. Right. Koita wetatu aripi? Wetatu ndiye ari pamaprosa. Uri kuchei? Ndiye ari kushanda ipapo. Washanda mutakishopu? Mushopu. Mushopu. Saka anogara panapa? Anogara iko kumaprosa. Saka achadi kudzoka pamberi? Ari kushanda. Wanenge achigara pamashopu pane dzimba? Anotovata ipapo pamashopu ipapo. Mukati memumano right. Ko mwefo? Wechifo? Mukomana wechifo umusikana. Amene kuti nimuona mwana wechifo. Mukomana akashayika ndiye ana mwana wake uyu. Kozoya musikana. Mumwe musikana ndiye ari kukwekwe kuna bhudhi wake ivavo. Anoteverera mukomana uyu ari papa. Mumwe akashayika saka mumwe akangoteverana iko. Saka musikana apota achiuya? Yawe. Saka uyu makazogara naye ane mwana wemukomana? Akashayika. Saka mai vake vari kwekwe. Vakabva vati mwana uyu vakamusiya kukwekwe kuna mai wacho. Ndongoya ndongomusiya haatokura uyu. Achingova munhu angogara pasi achingoitira ipapo pagere. Ndobva vamusiya kukwekwe. Saka kudhamba here? Kungosiya ndobva wangomuka kuseni mai vacho vachitiza. Mai guru mukutaura ndiye anenge ari sisi vake ndiye mukadzi womukomana right. Mai guru Muroora wenyu wamukutaura nditika? Muroora. Ndobva angotini zvinganinetsa gandodhambira ikoko. Achita seashanya. Makuseni ndobva angomuka mai mwana ndokutiza. Ndokuenda. Izvi hamutezi kuti varipi? Vanombofona kukwekwe ikoko. Vachibvunza kuti ari sei? Vanochengetere. Ndakatombozvapindura pa ndichiti ambuya handina nyaya nemimi. Nokuti kusiya kwamakaita mwana uyu pava nemakore. Kana kumbouya kana kuti mwana anorhei kana kuti anofekei kana ndongosiya ndokuinda. Nhasi makundibvunza kuti mwana akufamba here. Zviri kufamba sei? Hanzi mwana akufamba here? Ivo vanga vamusiya nemayezi mangani? Uyu akasiyiwa ne3 years. So zvane mangani? 7. 4 years dzesedzo? Haatozivi kuti mwana akufamba? Kana. Vakamusiya asingafambi kare. Ndokuti imi chichengete. Saka Muroora asirwa ndobva aona kuti zvamuremera ndobva auya nemwana. Kamwana pamakumbo kadikiwa. Netumwe kamwe kasikanawo kuti kanga kutangawo kufamba. Ndobva angosiyiwa. Ndokuzouya naye kuno uyu manje. Ndongotongotanga kugara naye saizvo. 4 years ago. Mudzimai wanyatoshayika. Imi ndimi makatanga kuchengeta uyu. Saka mugara muri vaviri pano? Ndogara chete. Mamuti ati mumwe wacho ndiye akushanda kumashops. Saka zvino kana musipo takuona yemashops mamasiya ega kauyu. Uyu achiti mbuti zvake haana problem. Wangomusiya wombikira chikafu chake. Anongopinda achitora chikafu chake mumba. Achiri kana guta oenda ochitambira pamvura. Toilet anongoenda ega futi? Mvura yake ndosiya ndamugadzirira mabhodhoro ake maviri emvura. Yekuti amwe? Kana akuhwanyata omwa. 4 years ndizvo zvamuri kuita? Kokwa munomboti munonokorokosa kukwekwe saka momusiya nani? Kukwekwe handinambokorokosa. Kukwekwe makaenda muchinoona mwana? Kukwekwe ndakaenda ndichitotora iyeyu. Makaenda muchinotora? Matoona kuti zvinganetse? Zvinganetse. Saka hapana pamunombozobva kunoku muchinda kundovata kumwe kumwe? Hakuna. Nokuda kwauyu? Kwauyu. Kunoku saka mune muchikorokosa kupiwa mune kuti munokorokosa? Mukati imo muna chibhiyoni. Ndokwamunokorokosa? Pamakusevisa kaviri? Ndopamunosiya mangobikira? Konguva yekurima ndimunorima mega futi? Muita nemakomba? Mombe dziripi? Momba ndina. Chakafa? Turapa wanipa. Mbudzi dziki mukombudzi? Handina, mbogara ndambochengeta kambudzi. Kana huku? Saka ndapi matambudziko amunosangana nawo pamwana uyu pakumuchengeta kwake? Matambudziko andosangana nawo inini ndeyekuti mwana uyu ndinogona kuti pamwe ndomboshayiwa mari, tsvaga chikafu,
ndomira ndichitsvaga chikafu ndowana mari sipo chichinhumbi zvese ko uya anogezwa nani anowachirwa nani asikuwachirwa kasekuru anowachirwa saizvi munotoanaazotoambura ndimunowacha ndinowacha kumbirawo vane rubatsiro kuti hazviiti here kuti aendewo kana kuna ana Jairus Jiri plus kuti zvinoizwa kuti 7 years anofanira kuenda anotaura uri sei iwe shamwani uri bo utamba nani musi wa5 kune program iri kuvheta vana kuharare kuJairus Jiri mogona mboenda naye you never kwezvanzi anenge boarding here kudidi saka you never know anogona talaki haafambi anongogara saka plus anoratidza kuti anogona kutaura anogona kucommunicate saka hanzi kune mastages anoitwa kundovheta here asi ndimuda kuvaka pano ava alefunga mukomana mwana wenyu saka mwana wenyu anogowana mari yekuda kuvaka sei iye achitigona kuchengeta zvinhu zvinonga zvitokuita ikoka kama munhu ari kutosiyawo zvidhina zvake asina kutaura nae ngatimbopindai mukati mupatu tomboona washeni for the people washeni uyapinde tikumboona mumba for babani god saka munodzura here mumba modi ivedwe asi muvata muno saka muto mapoto enyaya koko ndokuti kuva uko masikana ndimunosuka makatodzokera kutoita chijaya apa pamvura yakamona yanongondopindawo omoda zopavharisa masikana ichi chingaita sachingai chamwa chingai chakasononosvika idai mukaona anongokupenya kusvigiro saviwo zvazvo ndaikudzai kuti akafigwa nemukadzi wake akaita 1 week chii chakaitika zvanaka tapinda mumba wakaita sei mudzimai wenyu akarohwa netroko ndobva ndaenda kuna vatezera ndavataurira inini vatezera akati haona itasiyiwa todi tichaura havana kugara vauya una vatezera vakafira mumba mudzimai wenyu mudzimai wangu yakashayika ndingangoti paakazoshayika mai 2010 ndakatonozonomutora ukadoma ndatoona kuti upenyu hwacho hauchaendereri mberi ndokuinda kundonovatora vakazoshayikira kuno the same day iyo yandakanovatora vakasvika panapa vachishayika vanatezera havana kana kugara vauya saka ndo pandakazotanga kumanya polisi kwasabhuku gokwe ndazopiwa tsamba nepolisi anzi ndai kwanjerere ndopandakaenda kwanjerere yakazo novatora manje ndikati vari kuramba saka kuramba kwavari kuita ini handisi kuziva kuti kuroora ndakaenda roora ndakapedza ndakabvisa ngombe dzangu 7 ndandakapedza kuroora saka vari kuramba ivo vari kuti zvanzi ng'ombe mberi 5 munhu masure nemota ini zvinizvo zvandina saka handina zvandingaita saka mambo ishe vakazoti aiwa iwo chinda kune hama yake here ndikati hanzi chinda unotora hama iyo muviga munhu iyeye iwo tozovadii tozovatora saka ndo pakazoitika ndo patakazomuviga tamuviga ishe ndopakazotuma purisa wacho tikazosangana papi panjerere ndopakazogariswa nyaya yacho ndopakazotongwa ndopakazothavana kuripiswa havana kuripiswa asi munhu mamatoradzika tatoradzika makatoisa nyaradzo navo vanhu vakazouya pamanyaradzo vakazotora ivhu vakazonoita magadziro kwavo vakatora ivhu repagonogoravhuria vakandomugadzirira musha kwako kanzidi kugadzirira kuno hakuiti saka ini ndandandomboti ko pano ndopamba pake kamugadzirireka pano vakati ai toda kunomwisa pana vamwe saka chinyango chavo chaida kuti kungotora kuti vaende nayo saka vakandonochera futi ikoko kungochera ukanenge kangodai kwakutovakirira ikako ndive muno mugoko futi momo pane mangu saka kaucha akasiyana-siyana saka ndiri kuribatsirwa muda kukumbira vanokwasango street nyango maseko ndiendi hembe modzida hazvina kuiva changonaka
tikumbirai vanhu kuti ndokumbira vanhu kwasa kundibatsira sati promise nekuti tinoshanda navanhu vanenge vati ini ndatoda kubatsira munhu uyu ndo zvamashandiro atinoita tisi vadhona kuti ndatouya nezvinhu ndotouya nerori yotuti kutu handizvo kumbirai munoda kubatsirwa nei nematambudziko amukusangana nawo ini ndoda kubatsirwa nematambudziko andiri kusangana nawo ndikusangana nezvakawanda izvi mapoto zvekubikira mandiro zvimachira zvemukomana uyu nenhumbiwo dzekupfeka nenasipo nashugawo dzekupota ndichibatsiranesadza pane mari maikwanisa kumboenda nemwana kujairo zvichida novhetewa madhetsi ndinawo chatumira madhetsi vogokuudzai motsvaka mari yebhasi moenda kuta even vana jairo zvichida haisi 1 majero zira akawanda saka unogona kuenda kune senda iri kudhuze newe moenda nemwana unovhetewa hazviri kuti munhu usava ndaenda kugara vakatara zvikoro zvakawanda kupa tikaenda kumiting yawewo asi ingoti handaunyora mazita ndichagogona kuvabvunza futi kudzokera kuti ndipewo zvemani nemuze masenda amaireva pamwe mugonoenda mukadomba instead of kuenda kupi kwarare inogona irimo but mune makuda kuzofona kuti muhwe madheti kuti vanhu ari kuvhetewa rini kuti agore rinouya mukaitawo laki unogona kuwana nzvimbo then hanzi vamwe vanogona kupiwa bhimu saka zvozodawo zvimari asi I think vamwe vanogona kubvisirwa saka mogona kunge mazotozvirerutsira nemautorerusirwa hamuchanetsekipo kuti baba ari kukura zvapo apa mungori muvaviri izvakutoda grade 1 ivi mukarwara uchabikirwa nani hakuna saka guys ndizvozvo zvese zvotatavana nazvo mukati mevhidhiyo ino tiri munomamba mababani saka pa nditokuretsima kuti unovhunzana nevanhu kuti zvitina nezvanu